Wanakonda na assumption yekuti wanogana babarika it means mukazi uyu akapisa kumusha. Ndakaseka imwe comment kuti anzi wakadzi wakapisa kumusha saka wanako kudzokera. Please Mr. Robert, when you do an interview, the question you should ask all my wives kuti ndezve sure kuti Gabu akati une open door policy. Open door policy ndekuti we are living in a generation whereby if my wife is not happy with me, the gate is open. It's open. Hatidi zvokumbunyikidzana. Barika risiri muri womba akusi kumbunyikidzana. Ende kana zvatobuda zvakadaro munenge matobuda zvakanaka because then at least ndatozivawo rimwe side ranasotasi. But as far as I'm concerned, open door policy. If you are not happy with this setup, if you are not happy with me, then you can probably go and look for one wife, one chichi. You get what I mean? Kwete kumbunyikidzana kuti garani ni chete for the sake of garani. No. I don't have that policy. Hanzi munge pana koma DNA vakaita here nekuti pa 5 apashai anorumira munhu kupindwa nemweya wokuti ka side dish akanyarara hake achinyebera kuzungaira. I can't wait for my DNA results. Mombe imwe neimwe nemhuri dzayo takananga kuma DNA. Waruda badira tinashe mugabere titi. It's okay. Wanogona kungomubadira titi. I'm okay with that. Regardless. If they pay. Yeah. What if they say we are paying, then to my brother Tinashe Mugabe, then Maria Pindo company, it's okay. We are willing individuals. Tinogona quit. It's fine. However, one of anakuziwa could also in respectfully, as far as I'm concerned, wana wesendichi the one remember ndikuti pa wana wangu makambobvudza pa ndewenyu ira ndikati pane wandaka adopta wari ipapo. You understand what I mean? Saka in the event yekuti worst case scenario, you understand what I mean? I'm willing to go public pana Tinashe Mugabe pachito zvobuda pachena. Tineta tobatsirika isn't it? Yeah. Tineta tobatsirika. Totozoti no mama makazenge musina wandiudza kana wasina kutaura. Tototangira kuziya papo. Saka it's not something chekuti ndikatoti handisuda kuenda I don't condition that they pay because they are in doubt. Nevana vavo. So yeah. So it is fine. Inini at the moment izvozvi kuti relationship I put trust pamberi. Yeah, okay. Yeah. With all my wives I put trust. Zvakuna madam kuita take advantage of that or to kuita zvamataura zvokuti wavari kuti apa mwanenge ati zvakwari. But one thing zvandataura zvaizvo kuti I try the best I can to have a relationship with each of my wives to be the best man in life make. How? Zvandambotaura matrix yekuti I take them out, I do on a personal level. I see every day patofamba tiri 4. Ameno Mr. Robert Muniro. Ndine a personal relationship with each and every of my wives. Yatinotaura nyaya dzedu ku inbox dzatinoita zvedu tiri. Ngatimbodzokerei yanzi if a man becomes one wife ya Genesis. Pane ambo yamamboenga kuma comments. Men will live his mother and father and the two shall become one. Yes. Right. When I met my first wife, we became she. One. When I met my second wife, we became she. I don't know. One is it? Yeah. When I met my third wife, you became me and my third wife, we became one. Those are good one scripture. I speak exclusively. So when I met my first wife, you became one. I became one with her. Yeah. When I met my second wife, me and my second wife, we became one thing. And where is the first one now? What do you mean? When you met your first wife, you became one. All right. When you met your second wife, you became one. Yes. So, was it minus 1 plus 1? And that's one mvunzo. When I met my first one, katidai, zikubatsire. Ndizoti kamera iri kuona ere. Uyu ndiye Elizabeth, uyu ndi Gabu. Ndizvo? Yes. If for the sake of demonstration, hatina chinhu chiri padhuze. Murume nemukadzi osangana, they become chi? One.
ndiri kufamba tiri 2 pandosangana handina chimwe chekupfekedza but for the sake of demonstration when I meet this one ari kuya tite chinhu 1 patiri kuya tiri kunoita 1. That's why as a family we are 1. Okay. Regai ndiillustrate tichidzokera ku scripture or ku Bible. Kereke kana Jesu paipa reference five virgins. Wese wainoita 1 here kana kuti wese waingodzoka kuita chinhu 1. Munzwisisa tamzi. Hanzi zvinonzi pekupesa unzi wasikana wangu akangwara wakazopinda muimba yemukati nemurume. Wese bvaita chini? Does God become partitioned nekuti waane kereke ichi kana kuti wane chechi? Does he become partitioned him kana kuti tese tiri kuita chinhu 1 sekereke nababa? Chinhu 1. Regai ndipe denomination. Madenomination aya. Denomination paanoti yatinga any random popular sekuti zayoja. Ndizvo. Kana ichipindira muno imwe ichipindira kugweru imwe ichipindira wasiyana isisiri zayoja. Ingori zayoja. Chingori chinhu 1 izvo. Saka vanhu vari kuconfuseka papa. Saka if I have my wife uyu ndikasangana neuyu ndosaka zvenichisangana neuyu uyu ari mandiri izvo handi ahwani neni atora senemi yangu akunzi mapfunde. Saka uyu pandirosangana naye tiri kungoita chinhu 1 izvo. We are becoming 1 family. Zviri kumeka sense. Patiri kusangana number 3 she's becoming 1. We are becoming 1 unit. Ndosaka muchiona kuti mubhaibheri macho handitika bhaibheri parinopa reference pamwe panonyorwa kunzi churches ina es kumashure pamwe panonzi church. Does that change the meaning? Mazvinzwa zvandataura. Zayoja handiti tinoti zayoja churches kana tichirefera yekumuzarabani yekuharare nechi tiri kuti churches. But kana munhu achiti ndinoenda kuzayoja ndinoenda kuzayoja churches nani ndinoenda kuzayoja church. Saka mukauya pamba panapa mukati pamba pani handiti pandipagabu pazoita madivisions nekuti madzimai awanda. Yeti mudzimai ari kurepresenta kereke. Imwe kereke ndeyekumuzarabani imwe kereke ndeyekuharare imwe ndeyekubulawa but tese tiri chechi zvetiri kereke 1. Tina mambo 1 ka Jesu. In this case tiri kuti murume. Because remember marriage is a reflection of relationship yaMwari nekereke. Ndosaka mudzimai achinzi kereke ndosaka Jesu paitopa reference aipa 5 women against 1 Lord. Murume ndosaka achinzi master achinzi Lord. Sarah anonzi emulate aiti kuna Abraham master or my Lord. Munonzwisisa chaari kuti my Lord because ndiyezve akapiwa headship. Inini I'm going to be accountable. Do you realize as we are speaking? Chimwe chinondidzora chinondipa humility ndechekuti when I look at these women every day when I look at this each and every woman ari mulife mangu ndinoziva kuti it's a responsibility. I'm going to be accountable to God for that woman. Okay. One day on judgment day Mwari marongera akazvita I'm going to be I'm accountable for that woman. Saka because I have that mindset kuti this soul uyu mukadzi uyu I'm accountable for her. Zvinondidzora zvinhu zvakawanda because I know kuti I don't own her. Mwana waMwari I'm just say nea ndikubvunzei imi muri gardener wemombe mukomana wemombe kumusha munomuziva kana wembudzi dzinonetsa kufudza but ngatiti mombe mufudzi wemombe ndedzake ndedzangu asi paanoenda nadzo kudhibha achidai achidzifura anodzisiya dzakadaro anoti mombe dzangu mambodziona here. Ini ndotobvunza mukadzi wangu mamuona here but I don't own her. God owns that soul, that woman. Asi nini mukomana wemombe ndichada kubhadharwa kwangu kuri mukugona kuchengeta chi mombe handiti is the same. Handisi kuti wachanzwa kuti ndati mombe wakadzi handisi kuti wakadzi wangu wemombe please reference ndiri kuti mukomana wemombe tinomubhadhara o tinomuropa kana tinomutengera hembe nekufara kwedu isusu ona nekuchengetedza kwaari kuita chi zvinhu zvamambo. Madzimai angu they are not, I don't own them. I own them in the context here as steward. You get what I mean? Because I know I'm going to be accountable one day. Did you take good care of this soul on my behalf? Because I'm the Lord ndakatora zita ramambo rekuti master means master ka saka ndakagara mutsoka dza muridzi wemombe kana kuti muridzi weprasi I should be responsible for mombe because the moment I ndinotanga kuda kuuraya mombe nekuda zita sei muridzi wemombe anoya kuofesa inini. So that's how responsible I am for these women. They are not, I don't own them. I'm just a steward. So the best I can do in this life is to take care of them the best way I can, and I know how.
saka uchinyenga wakadzana ndozvanotovaita uchivataura kuti magara sei magara takaita waona chance uenda let's go for a date maenda kudhina kana chi wagara tonga kumutaura zvavo kuntaura kunyatsotodii boza unenge ndirakuona kuti anyatsonzwisa kuti anoti Gabu boza anenge agona kungaine makwestions ake unyatsogara pasi unyatsoti mina ndikudzi Elizabeth unyatsiri izvozvi. I think like I said last interview, love haisi mashoko chete. Okay. Mashoko ngaenderane nezvaunoita. Munozviziva. Pane statement anogara achitaura kuti iwa muranda weshoko rako. Kana achiti muranda weshoko rako ndekuti handiti manditi makandifonera nezviro Gabu ndikuya mutare what ndobva ndati uyai. Then the next thing dai masvika apa mosvika ndisipo, how are you going to feel? Disappointed because I'm not a man of my word. Yes. Women respect or they will love a man of their word. Ndezvekumba kwedu pamwe hazviitiki kunzo. But from my belief system ndinofunga kuti women will love you more if you are a man of your word. Ukati baby ndikuendesa out, do the best you can even on hard conditions to take a out. Munziza. My wife's one who does really different. Hawana kufanana. My first wife is an introvert. My fifth wife is an extrovert. Kunwa runzwa kuti shona icho kuti chintu kuti my fifth wife andazvokuenda out. My second wife andazvokunotamba pool ndakatombozviposta pa Facebook. Madam kana akati nhasi ndikufila da unotamba pool todaita braai. Even nyango ndandu I have to squeeze in to make sure tadzokera kumombe to make sure that she's happy in her own world. She has to feel. Remember, ndikutora manotsi kuna Solomon in Bible. He had 1,000 wives. Werenga songs of Solomon yaakanyora. Ari kunyora munhu wani. Makamazvonesa. Inotoshandiswa nemaprista nemafundisi vari kushandisa songs of Solomon vachichatisa vanhu 1-1. But that girl ari kutora scripture, he had 1,000 wives. But where was the wisdom? The wisdom was aiziva kuti umwe neumwe anoda kutorwa sezvaari. Saka that's why when you read songs of Solomon, ari kutanga ari kuadresa to one woman. It's the same concept. When I'm with my one wife, I study her. I learn. Anofarira chi. Uya anofarira zvokuti tende out maybe manheru on a Friday or something like that. Ndakuchicalculate timetable yangu. How can I be with my second wife? Uya anofarira pano my second wife anofarira zvokuenda maconcert ana sing along haya what chichi. I'm creating time. Handichati right, iwo chitofarira ku sing along, uyu farira ku club. They are different. Do you understand what I mean? My first wife is an introvert. Ndikamutora for lunch tikataura kudaiwo chichi munhu quality time. Mukataura naye kudai, that's what makes her happy. Saka I have to study. Kuno ma gifts so. My third wife anofarira kutengerwa tunhu chichi ukamutengera baby anofarira ma watermelon for example. Saka ndiri kubva basa ndinotoziva kuti ndofanira kutsvaga ma watermelon because naturally she loves those small things. I think that's what ndo zvakakosha. Saka umwe neumwe ndine relationship hai yatiri tu. Then we have a relationship yatiri as a family. Yeah. Sakura kuti varume vane an official mabarika vanodzidzawo madzimai avo kuti mai vekumba vanofarira zvakati. Mai vekumba havadi kunzwa zvamai nini saka vanongota play along wosiya zvakadaro. Kuna mai nini vanenge vachitoziva mai vekumba utonzi usandifonere nguva yakati chichi kumanager because a man has been given that capability. And amai nini vanofarira kuenda out saka akaenda kumba akanosiya first wife unotora mai nini voenda out. Odzoka umusiya oenda uko. Amai vanenge vatofara. Kana ine third girlfriend oti auya anofarira chi anofarira zvokuenda kwamacheso. Yeah. Unotora kwamacheso. Yes. Saka in my case the only difference they would in handishawandisi manje. Because like in my case kana ndakambo I think I don't know if I posted on my Facebook. Ndikaita video call. Second wife or third wife antofona kuri kunakidza here ndina ushu. Tukunakirwa chichi ati alright boy it's okay. Zviri pachena. Zedwanani. Wana uji waenda out kana waenda. I think ndine video I remember ndine video yandakaposta second wife. Second wife aiti come tari but I'm curious ndombonoti kuvhumba plus kulepa drop kwakamboita sei chichi because lepa drop ndakambo ngendishanda ikoko. So my first wife back then used to come then before my second wife got in the picture. But my second wife was just curious about the place. What do? I create time. Toenda tirichi? Tonesana, todini, onyatso inindo make sure kuti love basket yake kana the best way I can ndasvika pa 100%. Maybe andisviki pamwe ndasvika but ndaisa effort. That's what I'm saying. And zviri pachena uyatozoti vanhu wakaenda kuvhumba hapo izvo. That's what I do.
wana wasara vachichengetwa. Saka uyo haana kana stress yekufunga kuti mwana atotozwa kuti kumba changosvika kutongosvika neungosvika kumba nekutongodya, haana chaari kufunga kukalkuleta kuti kumba ndoda kuzodai, because kutoni wakatorepresenta kare. Kana wakamboverenga makomenti vamwe aiti Gabu inini kana kuti ndinomuziva handinambobvira ndafungidzira kuti achatika pakuroora vakadzi. Looking back as a boy, how can you describe yourself? Satitanga zvinyaya dzekuroora. As a boy, Yeah. I have a Christian background, and then patakaenda ku college, ku university, a Christian background again. But ndiri munhu like I would call myself I'm a people's person. You know, I love people, I love hanging out with people. Sorry. Saka kunoa kuti Gabu ndomuziva. Enya kuti you know my dad was a bit strict. Mama wangu muna anamata vanotozikana masekos. Mama wangu anoenda kuFM kuchitongozo muna anotozikana straight. My elder my mother advisor. You know. Saka I have strong Christian background. Kuti ndizosvika up. I personally had to do a introspection on certain things that was happening to me and certain things that I saw in the church. Why is that a lot of men are lying? Why is that men, and it is not men are dogs, but why is that men are pretending to be cats, fekaring, yet they have a behavior of dogs? You know, these are things. So I took it as one way, do you know they are saying? So as a young man, I had a lot of questions. And dancing I want satisfactory answers from maybe my pastor and stuff. So some of information and things that I personally went to read for myself. Bible is accessible to Munwese. I strongly believe Bible is accessible to everyone who wants to read. So that's what I used to do. I would read, ask questions, meet fellow brothers in Christ, ask this question, discuss this question. That's how I continue to learn. Even after this interview, I can promise you confidently, I'm still learning. Okay. So even if new information comes, you know, we go back to the foundation. And if I'm a person who's continuously learning. And I make my decisions not randomly. You know, because when I say my random decision, they would right, no, I don't do that. Okay. To know it at Thara, maybe 2 years, Tichita Beckett for Kushikatashika, Pane Pazruku Tangira, but the root, we make decisions from there. Does that make sense? So, I guess maybe to answer that person is probably they've seen me evolving as a church boy. Or brother church, because my first wife was a joker. But achitaura vaningi wake kuti baba, because anombobvunzana baba wangari brother mukakisana oziya kuti hada. You know, when you are young, she should say it, because she says it in a very humorous way. Ndaita zvimwe zvokuti anchadotaura newe uri satani what, and I was very judgmental and very naive. You know, I would want to blame my girlfriend then with you know that naivety, lack of knowledge. But over the years you grow and you see but you know some of the things that I've learned is things that I've learned in the past, and you grow into it. That's what I believe. So now if you look back from your first wife to the fifth one now, putting your mother, I want to put your mother into this context. Because I mind one anyway, and baba, how did your mother take it from the first to the fifth one now? It has been a transition. Yeah. Transition actually kutanga uko. Wakatombonita ma prayers. Mama wangu nema sisters zangu wakati Mwari ko Gabu zvataifunga kuti is intelligent. Ndoko akuswa intelligence kwakadzi. Wakwenda wechitu. It was even my sisters, we now joke about it. But back then, saka vaina vata vachiti maybe some other time you want to ask, I always wait to ndakupenga Mwari batsira Gabu aite normal. In normal in this context ndekuti nganga inodzokere. Yeah, I would share, Mama, this is what I believe. So yeah, so when you went to her and said, am I takuda
tora mumwe mudzimai wechipiri. What was his response? Kumaidi waita sei? What's wrong with her? No, that there's nothing wrong with my wife. Inyaya yekuti ndakatozviresearcha vanhu vanofunga kuti kutora barika ndosaka vanozoti kubarika ndakamboti wedre kubarika handiri fariri because rakashandiswa richinzi kuparika ende kuparika kutora munhu ane default to try to fix. Inini I'm not taking a woman to fix this one. I'm taking a woman because God made me that way. Ndinoda madzimai akawanda. Simple. There's nothing wrong with this first, there's nothing wrong with second in the context of being wrong. Handisi kukutorera iwo kuti uyo gadziriso. No. Uku kutori bo pa level redu. Uyu atori bo asi ndoda iwo. So ndiri kuti my conversation saka my mom will be like, what's wrong with my D? You know, because they had a good relationship. What's wrong with my D? And all my sisters would send my message to my wife, you know, because they didn't understand then. You know. Then I would also do this kuti you are open unoenda na madam na mom and unombona kama ka resistance they are uncomfortable with the situation. But the more I did it, the more it started making sense. Robert, I've got a video up and ndakavautora last week when my wives visited my mother. Wanoenda weseka vari motikari one wakasvika wakapfugama wese apa, you know, wachiti mama what you understand what I mean. She enjoys it. So number one. Number two, my wives angu wanoenda differently. Hawana one murora uyu akauya this week uyu akafonera this week. One different people, different warora. Wechitu vakamboti anenge akupenga vakakunamati pawakazinda neuchiti wechitiri vakati chiyaguku zvoda kuzonyatsoita find out from me. Ndofunga ndakatosvika panumber 3 or panumber 4 wachitoti what's happening with my son, I'm sure. Then all these things started making sense. Wazoona the relationship, wazoona kuti but mukadzi wana anchifunga she's not that bad or it's not that bad at all. And like I said, it's a continual process. But izvozvo ndakufara because ndinotozviona ndega. That's why I intentionally take my videos with. She's actually enjoying. She's seeing a different perspective. This is different. You understand? This is the thing I manage every day. Munofunga kuti nechinzi bad honda kushtaura public manje. Munofunga nechinzi bad. Wana mai ana madam wangu wese ndakwapo. Wana wangu wese wane zita notanga na D. It's intentional. I wanted to close with that. Kuti ndikaenda kumusha kwa number 4. Ndechinzi ani? Babadi. Ano kachinzi ani? My D. Saka people don't ask. Imagine dangu akasiyana mazita. Saka vangoti indikanzi baba Ishmael unzi baba Josepha. Mai Josepha yato noise yatokumba kwawo. Saka some but you get what I mean. So that you explain why. Ndambotanga nanzwa pana goko apa kuti. Ndiri kuti ndanga pressure ana gogo BP aita nokuira. Kuti uzani society kwa varugara nekuchechi kwavo and you said kuti ane position kuchechi. Saka obviously embarrassment zvavanoticha vanhu should also be seen probably kuvana vavo kuti vasikana nevakomana muno muchechi tofanira sei wozoti amai avari kutaura zvokuti mwana wavo ane vakadzi 31 but vari vachitiparidzira pambera. Don't you think kuti tortured your mother with your position in society? I to a certain extent yes, and I am very apologetic about it. And then ndoda kutokavhiridzawo gap iroro kuti if I can do something for my mom continuously not once off but you know but ndozvandiri kuti kutokavhiridza kwatota gap iroro ndire kuti I'm always, especially with my wife, we are intentional. Zvatinoita kunona mama kuendesa vana chichichi so that izvozvi like I told you she enjoys. Okay. You know, she enjoys the big family, the different kids from different mothers and one differently. It's intentional. Uyomboenda, uyombotumira airtime, uyombodini. So she is, you see, she sees the benefit. She now sees the benefit. Even my sisters, they've also joined in the bus. I was actually a bit skeptical, you know, that was because one was it's not going to destabilize my in-laws and stuff. But I'm just saying now they see it in a different perception to what they thought initially would be. Because chinotanga kuitika from my own personal experience, one vanotanga kufunga disaster, vanotanga kufunga zvinhu zviri unimaginable. Yes. One vanotanga kufunga zvinhu zviri very unimaginable. Saka some of the things that we don't throw it in their face. Do you understand? And like last interview, I want something along this. I won't throw it in your face.
ndosaka mafriends angu andataura kuti they are not even out in the open because they don't want to throw it in your face. Saka zviri nani kuti achinyararire. Saka sometimes we manage my in-laws that way. Okay. Because when you try to ukada kumanikidzira chinhu ndo pachino break. Sometimes you break the relationship. Saka you cushion the relationship. With time they see zvine ma benefits wena. But zvakatonaka one. But it's not that bad the way we assumed it was. So I know your sisters are not there, but looking at them, do you think, having seen you or learned one or two things from you, they might say murume wangu anogona kutora mudzimai wechipiri? I don't know. I cannot answer for them. Considering they are women, I cannot answer for them, and I wouldn't want to wasn't I wouldn't, because at the end of the day, marriage in day one were two, like I told you, in with my third wife, so I can't answer for them for the sake of just respecting their dynamics in my families. If they decide with what one, then bless them. Because remember, Bible refutika rekutaura 3 different kinds of men. Wasingarori, wanapo, tinowaona Bible. Wakarora one wanana neana safira, warimo Bible. Urumo ngwanda wese tisu tinenge chitauro. Saka in my belief system, I believe God created 3 different types of men. Ukatora wamambotaura 60-year-old ukamanikidza kuroora, ichata disaster, because probably he's a eunuch. He's made that way. He's not made to be taking care. Otherwise, guy, he wants his peace, but people, society pressure to roar, because they've put normalization in the context. Probably what scripture says, because that scripture then we would say, Saka, where is this coming from? But in Rukuti, I'm taking this. I've seen men I've also seen men wakarora one. You understand what I mean? Warimom scripture. But the most men I've seen and God and those did watch to regulate, watch to Marwach. Remember that Mari ndo akadila na Hega na Sarah. Pa issue ya Moses, Mari ndo akapindira. Miriam akaenda kati tutamkazo ichitu Maraka hands in the anger of the God was kindled. Miriam akata mapere mbuzi. Mari ari kupindira polygamy. You get it? Saka in short. Sorry. In short, I'm just saying I strongly believe there are 3 kinds of men. Saka my sister could have murume wake pamwe one. Saka bless her in the family. I don't want to destabilize family when you could take this interview. You get it? Yeah. Same no no believe I'm capable of one wife. I respect that and no problem with that. But chandrungo taura ndechekuti if you know and you know yourself kuti inini ndikatomuziso rangu rinotombodai. Why don't you navigate tionesane tibatsirane kuitira kuti pasazoitenyaya kuti vanhu vanorowana nerweseri or women, because I strongly believe wakadzi vanorwa but chinoarwisanisa murume. Wakadzi vanobvisana mawivhu wayawa, murume arwisanisa wakadzi, but iwo havasi kuzvizivawo varifunga kuti kurohwana. But I strongly believe the culprit is the man, because akaenda kune first vati you are my one and only, vaenda kune uyu vati ndiri kunetsana neuyu, they've mixed him. Saka uyu ari kurova achiti inini ndindakanzwa one and only, uyu ari kuti indakanzwa kuti wakafa iwewe. Saka vanobandurana ka. Saka akonzera ndiani? Murume. Saka if murume kana achikonzeresa that, the same man can konzeresa what I'm konzeresering. Ngawawirirane. Because information and information and one for now, like I said, but I would ask my wife, would you benefit by fighting or you'd benefit by doing things together? Would you benefit business or with some of my wives, my entrepreneurs? Do you want someone supporting you? Do you want someone challenging you? Or not? But it can shanda tese zuru. Utozoka kwantu but it is zuru shanda wena. Shanda tese zuru shandirana. Fonera na sisi, nasi nchanono kandiri out what nchashuka kuma 8. Nza don't worry, ndokusira mvura yogeza chichichi. Utizwa mvura yogeza ne sister yake, osvika chitogeza chirara. Hana stress wana wachigesa. Is that a wrong thing? Is that something which is disturbing? No. Kugarisana zvakanaka. Saka if a man can konzeresa women to fight, I strongly believe a man can also konzeresa women to live together, because the responsibility akapiwa murume. That's what I believe. And one interesting aspect, without even getting deeper into it, because when I do my zanoneta, they put two rights I want to say and can I have any why are you talking about me on your program? Yes. Those are more one to manage my personal questions. Why did you name the 10? Biological. Yes. This must have a D. The idea behind. What is it? Initially, when I was with my first wife, takawirana na bebe wangu tikati no. Toda kuti wana wangu file
ndingati belonging or entitlement kuti kana achidaidzwa apa kunzi badi iye because is a D they can quickly relate then ultimately tikazoona zvinotozoshanda across the spectrum. Okay. Did you get it? So my Christian names is so my all my names are arungotanga aone the same in the same letter. Maybe something that I inherited from my father. Because my father zvakaita tese tirana GT mafunde me and my siblings. Okay. I'm Gabriel, there's Gloria, there's Gilda, there's Gadio. Maji. Then Mashona names edu. Mati. Tinashe Tendai Tarotakuzu. I don't know how he started with it, but it's something that I actually maybe took biased. I'm biased towards what my dad did. So I used to enjoy it because then there was everyone. I'm going to associate it. Namdar. I don't know if you get a point and root. So my mango, na my orange. My is orange. Is orange. Then my one onions. My mango. So I forgot. Maybe let's just use my mango. Everyone, I'm going to associate it into the name. So zvakazongoitika with all the other kids. Then in no one's bad. So I was not ndikaenda na fifth wife kumba kwawo kuno vanhu vasingatizivi. Once ndibadi yawo. Then one of us chumachi D uyarapo. D usho. But kunechi trend iruko. But kune for this society yacho anotongwa ashuma kuti and also for the baby anongoti ndibadi. Something that we just sakana kwashedza ukasaba katoti D veza kuti tena mbongoti I enjoy that. Those are not I'm always making my jokes with my kids. Saka usually no bullshit. D weso mana ndudo. Saka ndaka prepare for old age. It's a joke. Saka hazoti I did you just call. It's a joke. Don't sit down in a joking. Obviously my dear chakasiana. There's divine, there's delight. I know. There's Dano Rose etc. But in the end as a joke sometimes as a family so you also sold the D idea to my wife, to the other wives. And then Shona name usually because it's a parents agreement as in husband and wife. So we agree. So usually the D and then Kanamawa would up at the second name. She gives the second name. But we prayerfully do it. I don't go it randomly. It's, mazitaka kosha because it's a human being that you've been given. You need to be extremely careful and very sensitive. It's just not just random calling. That is mwana wenyawe in the next few years. Tedin daroro. Also yako muri manje tedi in as much as ari kubva my husband wants to take a second wife. Despite I am not comfortable with him taking another one. What kind of advice would you give? I would give the advice. First of all, what's your foundation? And what are the reasons why you don't want the second wife? I would have that conversation. I would not put it off. If there are ways to manage that, put it to the husband. And then I married off my sisters because so I married all my sisters. She represented as the father. I took on the fatherly role when I was a bit younger. Saka Drukuti, if whether it's my sister or it's my daughter, let's find out. Because at the end of the day, advice I to respect your husband, the head of the house. Let's find out. What are your reservations? What are your fears? If I can advise along the lines, I can advise along the lines. What does scripture say? I'm selfish. Does scripture support selfishness? The papi ndinongedzere payaka endosa kuti selfishness inodiwa kuwakadzi. Kanasha, you see how the conversation will be like. Why do you think your husband wants another wife? Why? Is it out of random? Does he want to build a big family with you? So that's how probably I would have the conversation. Which is why side rake in Chimone so side rangu in the hope where we reach an agreement and move on. So what is your advice to some of the comments I would see? I need zangu zebatike itezo. Nyini muruma kangoti. An idea.
inini my advice ndeyekuti before taita ma-emotional, remember ndamboti women they are biased in terms of emotional decisions. Okay. If they can take time to go beyond that and just try not to hear the side of the husband. Why? Have conversation like I do with my wives. Okay. Hear him out. Zvokumbloka kuti handitirwe izvozvo nechinyi ndo zviri kukonzeresa a lot of noise nemadivorce amuri kuona. Because number one, hauna kutombopa room for that. Number two, hauna kutombo murume wako akatongoti let me just, you know, and some of it is blackmailing. Unfortunately, most women, they use it as a blackmail. Why don't you take time to understand than to get surprised? Because still he's going to do it, and especially if it's made that way by the creator and the designer, you cannot be beyond God. I don't think there's any woman out there anokufura akasika zvese zvatiri. I strongly don't believe there's a woman anokurira what God created. So if God created your husband, the capability to have more than one wife, who are you to stop him and I'm just saying. That's along the lines and a discussion to give advice. With the men, try the best you can, you know, to try to have conversations with your wife. Regardless, I go to like friend, the advice I gave him, it's a non-starter. My friend, it's a reality that you are just trying to ignore. Asitoriji? Saka, mukupopota momo rambo, be firm enough, lovingly, not in a grudging way. My man, is looking for the direction. Women with time, they will take along. Yes, you bring in those ningirikin uno don't get AIDS. Because remember mukadzi paroti handidi kuitira izvozvo ari kupa uyu simba rekuita zvaanoda manipulation to manipulate the husband. Mambona engweroro pauri kuti handiitirwe izvozvo, second girlfriend uyu ari ukuku uri kupa power rekumanipulate murume, because achati I'll come up in the open, ndinoyamba kwako, saka murume wakachaguma kuinza mari motikari, because he's being blackmailed. Iwewe mai wepamba first wife ukati it's okay baba ndiudzei, asi sina simba rekumanipulate in the negative, because you know hauna ma surprises, hauna hama dziri kukutarisa with a weird eye pakazara vanhu pama functions, family functions, amai wakapusa kupusa kwacho kuri pakuti chipakuti wakaudza murume wanhu aduzvinzwa, but everyone else knows, my sisters vanoziya, everyone pamwe atoripo pa function ipapo iwo hauziyi, and then wazoziya wakuda unobvisa munhu weave and do all that drama, vanhu wototaura wotodya sadza mumba kwako vachitokuseka kuti mukadzi vanopenga wona warowana, saka at the end of the day you are the fool. And then kuno vakadzi vanoti hanzi aiwa ngavaite ina handidi kuzviziva, but it's to your disadvantage unfortunately. Everything is to your disadvantage. If you really sit down, calm down and think about it, it's wiser to know. Okay. And to know your husband as he is than to know wauri kuda kupfekedza iwo face yauri kuti iyi ndo yandoda. That's my advice. Then to men, I'm always advising, do the best you can to just stand firm with no mama, this is what I think is the reality on the ground. Wana wangu handidi wana wanonzwe msango, or handidi kuti wana wazokura for this, maybe unogona nengo, let's not be selfish, for the sake of the kids. Chiri kutoti vanhu vangu vachirwisana inyaya yekuti vanhu havana kuzivana vari vadiki. Dai tasangana izvo tonditi brothers, do you think relationship yedu inonyatsa kubatana chaizvo chaizvo? Ko wafana wangu wakayamwira nawo, bondi racho handirakatotangira vari wafana, saka wachabatsirana wakura. Do you see the difference? Vari united vari wafana, isusu toda kuzosangana parufu, toda kuziyana, hakuna relationship yakadaro. Saka tiri kuti before marufu or before zvinhu zvashata, why don't you find ways to have families, constructive conversations and constructive families that benefit you and benefit the kids in the process? I wanted to talk about the contents in the book, but you've raised the issue and I overlook where some of the comments really came. Vana kuyamwirana from different mothers. Can you just clarify that again? I know you talked about it last time, but vana vakasanga futi kuti aiwa azviite kuti ndo vanhu vanobva vaita reference echi yekumushonga wavo
ndo mushonga wacho chiyoti mwana anonyamwa pane mwe mukadzi. Ndakanzwa ku clinic kuti bondi ram okay ku biology ndakanzwa kuti bondi remwana namai riri pachi pamukaka ndizvo ka. Saka kana tiri kuti bondi rinocreatwa nekuyamwa saka tikatora imi ndikakuisai pazama pamuiti bondi nechamuri kuyamwa what way are sucking and then wamwe vanogona kuti hazviti pando pandati ropa riri mamuri handiti ndo racho ragabu saka zvinozoita awkward sei but harisi muropa harisi uyu mwana ane ropa nababa haana ropa nestranger. Haisi strangers ngatidzokere patambotaura madhamu ekutanga ndaita 1 with uya auya tiri 1 tese tingoti chinhu 1 okay tingoti chinhu 1 uya 1 family ndosaka wana waine surname 1 yekunzi Mapfunde. Is it making sense? Yeah. Yes. Dzinza alright pachiwano dzinza nderani ndini zvedzinza racho yes saka kana riri dzinza rangu wana amai zve wari kuuya they are coming into mwana wehaasi wanhingi ndiwe kudzinza kwedu. Saka from that thinking in that line yekuzongoyamuna takazongozvita because taitira nyaya ndatora yebond because like you saw pamakauya paya kuti wafana vanoti ana mama wese. Yes, they can relate to this is my biological mother, but I'm saying wese one a bond because this is what we are creating tukufunga in the future because imimi mwana wamakayamwisa anditika even anga asiri wekubudisa pamudumbu penyu maachembere most likely anokuchengetai mwana iyeye because akayamwa kwamuri and anozwa kuti mamuri mai wangu. Yeah, I think they've been answered. Let's go to the book the contents. There's chapter 1 just in brief. All right. Biblical marriages. What can one expect to read from that? All right. Biblical marriages mu chapter yakutanga tainyora this book I co-wrote it with my first wife. Okay. Chatainyora mu biblical marriage taionesa takatanga kutaura ma marriages ari muBhayibheri kuno anoita zvezvitende kuti marriage sezvanambopa example marriage yaAbraham Joshua na Caleb ndo anonzwa akasvika Canaan anditi Joshua na Caleb one had 5 wives the other had 7 wives and many kids but ndo anonzwa akasvika muCanaan. David the man after goes saka ndinoma mention andichisa scripture kuitira kuti to the reader anditika anenge achita reference akawerenga because like I said tinenge takapa scripture anditi otora bible yake oconfirma ega mazvizvisa saka tinobva ku Old Testament tichisvika ku New Testament painoperera tichitaura ma marriages anga aripo including my disciples including why zvichinzi Jesus fed 5,000 men not women. It's because paishandiswa census nekukaundwa murume anowerengwa muri 1 inowerengwa semurume 1. Why vanhu vekare because they were intelligent enough kuti wakada kuverenga with women and children number inenge iri confused because umwe murume ane 5 umwe ane 1 umwe ane saka it becomes confused saka vanhu vanongoiswa uri one family onzi 5,000 men. Jesus fed 5,000 men but vanhu vanga varipo paya they were about 15 or more or 20,000 people but we count them as men 5,000 men. Okay. Saka zviri ku New Testament saka what am I saying tukuti mu chapter 1 tukunongedza anditika ma marriages acho kuti Moses anga ne Midian wife Moses akatora mu Ethiopian then pano mention Moses father in law which according to my conclusion ako kuti I third wife because my father in law anenge akasiyana the way they are mentioned tinozvisa mu scripture tinotonyora scripture to werenga apa those are tichinyora kuti if to the reader werenga apa werenga saka tino highlight machi Hosea muprofita akanzitora mukadzi wekutanga pana Hosea 2 panzitora umwe mukadzi ndimwari ari kumudza polygamy. Saka if a non prophet onzitora mukadzi wekutanga obvunza zvichitora chimwe chifiro chechitu why is mwari vari kutidzidzisa chinyi in all that context. Okay. Chapter 2 God's plan for marriage. Ndio ndataura kuti the author of marriage ndiani? Ndimwari. Takabarwa tichararama tichasiya zviripo wana wedu achabarwa wararama osiya zviripo but there's an author, there's a designer, there's a God out there or God up there munzwisisa whom we are connected by this spirit yatiri kufema whom we are all connected to tine mweya wake munzwisisa. He is the one who authors
who designed us. He is the one akagadzira chinonzi marriage. Saka we can argue all we want, but in the wisdom or the knowledge and akapiwa, I would rather go back to the author and see why he designed it this way. Saka God's plan for marriage, like I said in part, it's a reflection. Yeah, his relationship with his people. At this point in time, I understand God differently than I understand him ndine mukadzi wani. Because ndanya zoti okay. Saka patinoenda na Mwari takasiyana paya ndo zvati tichiita na Mwari izvi. When my wives come with their different shenanigans. I think there's a one yandakamuposta pa Facebook that joke. And yekamu umwacho achida kugadzirwa musoro achida kugadzirwa nails. You know, and I'm understanding God in a different way. And I'm trying, God is that humongous, is a magnificent God, because if he can deal with this, and I strongly believe it, to men like us, me and you, he did it intentionally in trying to teach his personality via certain things on earth, so that we understand his personality. Remember, marriage is him and church, and he has to deal with different churches. Do you get it? So as a man, I tend to understand it. Okay, all right, okay. So the God's plan for marriage, like I said, it's him and his relationship with his people, and his plan for marriage. Uvabana Adam, kushkapana Jesu paanozonga achiexplaina marriage. What Jesu achipanotaura zvegroom zviya zvatataura zvevasikana vane ari kuedza kutaura the relationship between a male and a female, and how he is and his people. Chapter 3, adultery. Ndaidefine aya ndamboitaura in part. Yes. Kuti chinonzi cheating nechinonzi adultery. Murume akaroora aita adultery akatora mumwe mukadzi. It's a very unfortunate. A lot of preachers out there, a lot of they say murume wemunhu aita adultery. Ukawerenga chapter wapedza kuwerenga chapter uchanyasoona kuti murume wemunhu aiti inonzi adultery akatora mumwe mukadzi. Adultery according to scripture ndo ya David. Kutora mukadzi wemunhu ndo inonzi adultery. Iwewe une wakadzi wako otora mumwe mukadzi haisi adultery. There's nothing like that. Kune wachazotanga wachitaura neni, come with your scriptures totangira ipapo, because iri randiri kuerenga racho nemanzwisiro andakarita nematsuriro anoita Mwari. Mwari wakati ukatora mukadzi wemunhu sekuti ini ndo yandotora mai Robert ndo adultery. But ndikange ndofamba murodhu ndoona musikana ndomutora, handina adultery yandaita. A married man cannot commit adultery by taking another woman. There's nothing like. Saka ndiri kuzviexplaina the whole chapter ndichi scripture by scripture ndichinongedza pakaitwa adultery pasina nekuti Jesu waiti chinyi regarding adultery. Okay. Then and just another point, adultery ndo inonzi idolatry. Maybe for the sake wasingadi uzowerenga zvawo, but chinonzi adultery ndo inonzi idolatry kunamata chimwari. Right. Mwari handiti tati Mwari anozvirelata iye se a male, se a husband, ndizvo. Then vati one kereke is a female, handiti. Regai ndikubvunzei mukoma, tinobvumidzwa kuita umwe Mwari here? Handiziye vane zvimwari zvavanogadzira. Aiwa, tirikuti according to the Bible, Mwari anoti ndini ndenga, I'm a jealous God. Obva azonyora futi kuna Deuteronomy kuti murume ndakaisa a jealous spirit. Mumurume kwete mukadzi, zvirimo muscripture. A jealous spirit haina kuiswa mukadzi, yakaiswa mumurume. It's a spirit. But iwo anozviti I'm a jealous God, meaning kuti kana mafunga zvechurch ndini the only God, I'm the one and only God, number one. Anditika? Which means kuti zviri kurelata nechi nekuti imimi ndimune muri mega. Asi makereke i1 here. Makereke akawanda. Saka women wanowanda. Mwari hawanzi waita adultery nekuti watendera imwe kereke kuya kwavari. Munhu imi mukatendeuka, my brother uyu akatendeuka, indikatendeuka, Mwari hawanzi waita adultery. Ndo zvimwe chete, murume akatora mumwe mukadzi hauti murume aita adultery. There's nothing like that. I want to skip chapter 4, forbidding to marry one wife on chapter 4. Forbidding to marry, andika pakanzi vandati /wife, andika vandati /on. Ndaitora mascripture ari kushandiswa nemapriesta, modern preachers. Aya anonzi Mwari akati if a man wants to be a man of one wife, if a man wants to be a bishop, he should be a man of one wife. 1 Timothy 3 na 1 Titus
mascriptures yo makamomanzwa kuti kana udata mukuru wekereke unofanira kunge mukamurume mudzimai 1 ndo mascripture andinotanga kuhighlight. Okay. Ndochipa reference yekunongedza kuti nai chiri kunzi if a man desires to be a man, if a man desires to be a bishop or a leader, he should be a man of one wife. Werengai kuma footnotes eBible renyu ndiri kungonongedza, werengai kubva ku translation yacho, one uyu ndimiya ku Greek, miya anoreva kuti he should be first wife. Then wari kutranslate in the modern day vanonyora kuma footnotes kuti first na one zvakafanana, but wangani wari kuAfrica vanoita research iyo yekuerenga washoma. Takuchinja context, takamira pamberi pechurch takuti Jonah akamedza howe. Because one na first in the English literary kunzwa unoti one na, but one na first ukawaisa mu context wakasiyana how. Ndikati if a man desires to be a leader, he should be a man of first wife. Ndiri kuti he should not have been divorced because God hates divorce. Bible rafanana. Murume anotenderwa kuwa a leader, murume sekuti dai kurunzi tiri pa ku Swaziland kana pachiwana. Murume anovhumudzwa kutonga kunzi aite chief kana aite mambo kana kuti anga achita makampeni ekuita a political leader whatever. Anditika why choose munhu ane mhuri hombe mukadzi wake wekutanga aripo, because wakadzi wekutanga vanhu vakanda vanoagree kuti madhanda hizi vanonetsa, they are hard headed, sorry not madhanda hizi but they are hard headed. Anditi so if you can manage paine wamwe, you can also manage a nation. Ndo zviri kutaurwa nescripture kuti if you want to be a leader of a church iwewe, first wife ako anofanira kunge aripo, you should not be divorced. You should be a man of first wife. Kune vanoda, do your own research. Okay, chapter 5, history, modernization. Then own ndo yatataura yekuti own ine 2 meanings. We own our country, but the country owns us. Ukangori munhu anozoda kutada chirungu, own iri pa 2. It's just that to Greek, my Greek words and my English words. My Greek words are specific. My English words ano generalize. Saka vanhu vari kutekwa advantage nema false preachers or ma preachers vasina kustudy zvakanaka. Vari kutekwa advantage yekusapinda in the context yekuti riri kuti chi. Because pane umwe akazomboita nhara achitanze you should be, pane scripture inonzi you should be a man of own wife. Anditika ndikati my third wife is she not my own wife? So it's your own wife. Ndikati my wife haakwanisi kuti this is my own husband here. So ndikati but ukona the difference kuti English I specify kuti Greek now kunobva translation yeBible neLatin nechi ino specify, mukatotasa mawedzi acho akatosiyana. Mazvinzwisisa, inoto specify kuti in this context tiri kuti first, hatisi kuti one, tiri kuti first. Own iri kutotaura, tiri kutaura own we exclusively, uyu watiri kutaura ndewe inclusive. Okay. Saka ndo zvatiri kutaura pa chapter iyo. Chapter 5, history, modernization and religion. But chapter 6 might be of interest. Jamba yo history. History, modernization. Ndaka explain history kuti zvemonogamy zvakatanga papi, nemurume akazotangira pakuzonzi 1 zvakatangira papi. Because someone might be curious, okay, saka why are we all convinced? Why is the one ndapano mwanda seka comment yake makuseni angachiti saka ndodo zozvita correct. Andisi kuti ndiri kuti ngatiwerengei tese. Andisi kuti ndiri kuti ngatiwerengei tese. History now is also an information technology. Information is abundance. Your phone, your AI, just Google where did monogamy yakatangira papi. Wotunoti akatenga kuRoman wachita a political thing, wachiti wakangozvaannounce. It has nothing to do with the Bible, but someone muchechi, a clergyman is preaching it as if it's coming from the Bible, which is wrong. Saka ndiri kuzvitaura muscripture. Tinowapa history spoon feeding. Tinokutaura kuti enda unocheka pakati, tarisa musi wakati, pope akadi akazodeclare zvakati, saka ndo zvatiri kutaura muscripture. Okay. Chapter 6, nature, spiritual energies, patriarchy and feminism. Saka patiri kuti nature, tiri kuti zvatambodzokera tiri kuti Mwari zvawakati designer. Pawai designer munhu, wobva zviti ndiri shumba yerudzi rwaJudha. Mwamati Lion of Judah, we worship you. Muchimba makereke. Lion of Judah ine madzimai mangani? 40 female lions. Saka iwo lion yauri kutaura kuti haisi polygamy ndeipi wewe? Uri kuti Lion of Judah. Lion uchiitarisa munature geography, it's a one male and 40 female lions. Iro ndo rinenge rizi mudhara nemain yaro rakagara uko. Women wohanda iro rongo yarongotora inonzi lions, inonzi fathers, inonzi chiko zita rope wachirungu yayo she roya rodya steak. Anditi rosirana mhomu zozopa order. People should study lions. Ungangoifa kuti Lion of Judah usingatombo study lion yacho. Amusona kuti vanhu vanongonyepera nozina nebasa rizi.
mukuru jongwe iri i1 nesheshe hapana sheshe iri kuti ina handiitirwe izvozvo ndakutojamba jura uyu kana mungaunze jongwe 1 munomu hakuna. saka apa ndiri kuedza kutaura kuti honai nature, honai kwakanongedzwa nenature yamuri kuimba yacho the designer baba wakati design wakacreate. Tarisa nature zvairi kunongedza in the animal kingdom. Munozviziva uri munhu anotarisa national geographic, in the animal kingdom females they tend to divert kune zimeo rinenge riri kuenderana females. Nature baba. Hanzi small house girlfriends wachida varume vanhu. It's biologically created that way. Hakuna mukadzi anodawo chisingadiwi nevamwana. Ada ichocho chamuri kuda ichochi. If we see it in animals, why are we trying to pretend like we are robots? In nature. And then there's feminism. Patriarchy. Patriarchy simply means fatherhood. Mwari pawakadesigna marriage waita kuti inge ine a male representing him ogadzira mhuri, a nation. Saka chinhu chinonzi patriarchy taakuchidescribe muchapter muno chinonzi patriarchy chii. Then feminism yakatanga nani, nditone mazita acho navanhu vacho vakatanga feminism vachiopposa. Feminism has everything to oppose with what's here. Okay. And feminism has everything to oppose chinonzi marriage. Saka we have two entities that are running along kudai. Mukadzi wefeminism haagari marriage hazviti. Handiti mambota nyaya kumanipulatwa. Akamanipulatwa nefeminism munoona even nemacomments after this unotoona uyu is a feminist. Yanya yangochuza kuti uri kudecide kuchoose which side. Saka feminism is a movement that was ndakazvinyora hangu nemadhesi acho nevanhu vacho. Feminism is a movement that was started to go against marriage, to go against men, to go against anything that has been done in the order created by God. Ndo chinonzi feminism. Kuna anoda ke kuresearch. Saka vava vanenge vachiti nini am a feminist. My way. They should, especially women vari kuda marriage, please they should not say that, because iwo mafeminist acho they are against it. Havatozvitenderi. A feminist movement woman or a leader zvemarriage is nonsense. Zvamwari it's nonsense. Hakuna in their world it doesn't exist. They are going against the tide. So one cannot be a Christian and a feminist. It's not possible. It's not. Murukuti oiri nemvura zvidosangana. It doesn't work that way. So apa ndakanyora kunotangira feminism. I think ndakatonyora futi how like wanti umwe nomane inonzi yavanoti policy vanoti chiko constitution. Look, read their constitution what they are saying. Just don't jump with I'm a feminist. Wambona munhu wacho kwakatangira kuti ari kuti chiere. Go into their constitution and read what they are for, what they are. Okay. I think chapter 7, this is what we've been talking about. Chapter 7 talks about debunking common myth arguments against polygamy and effects. I think this is some of the things that we've yes, chapter from. 7 ndo ndinozonyanya kutaura about our practical living mararamira ndoita nemhuri yangu. Yes. Because we decided kuti no, some of the things let's just share. Ma common conversations zvimwe zvinobvunzwa navanhu zvingori silly zviya zvayo. Saka some of my ndo zvatai answer futi chi mubook, so that if someone finishes to read this book and probably they are maybe above 50% akutoziva how I am with my wives and the way I live in after reading this book. So that's the whole idea. And also we are in the hope yekuti munhu paanoverenga book iri pasvichazonzi hameno kumedzana kwakaitika ipapapo kuti hameno zvemarriage. Most pastors they do that. Hega nasera wakazonetsana iwe. Hega nasera zvakaadreswa naMwari itori polygamy. Abraham akatodzokera kuna Mwari akati zvikanzi Mwari akatobvunza Abraham, why are you stressed, why angari stressed. There's a correct term yawakapa. Anditika akati my wife is zvikanzi no, uye inyaya kuti ari kudisrespecta. Zvikatozonyorwa muna Proverbs, zvikanyorwa muna Psalms kuti you should respect. Ndosaka muchiona kuti pane umwe angachikomenda kuti kana ndinongona first wife akagara pa front seat. Petty issues like that, but zvinoitika kumadzimai manje. Saka kana Mwari wariwo wanouya achiita involve himself wachitoarrange nyaya dzepolygamy. Mukatoerenga iro bhaibheri rinotaura kuti kana une wakadzi 2 usingadi umwe asi umwe wacho usinganyatsofarira kune mwana mukomana, why would God be giving all those instructions?
kana une mhuri yakawanda first born inofanira kubatwa so. Would God be giving regulations and instructions on something that is sin? No, I don't believe so. Because no one's blasphemy. I cannot speak something that is against what is written. And this thing, this is written, Bible is written over a span of thousands of years, different locations, different writers. Bible means a book of collections. Kuti munhu akanyora chinhu ari ku Asia nemunhu akanyora chinhu chiri ku Africa nemunhu akanyora. That's the mystery behind this book. Kuti rakanyorwa in different locations but tichitaura the same thing. Saka that mystery I decide kuti in his splendor or muumwari hwawo, in his mystery wakazviitira maoni. Because waizviziva kuti pana Gabu naRobert vanogona kuzoti rakanyorwa pasera apa here. Saka harina munhu anoita research. This Bible is written across spans of different generations. Varango compile went to this manual for humans. Okay, the last chapter, chapter 8, marriage nuggets for blissful marriages. Atiri kuti marriage nuggets ndo zvimwe zvandani totaura kuti ndienda kupa manotsi kune varume vanenge vazodecide wewe kuti how do you keep your women happy. Zvima nuggets ka zvatichingopanana hanzi varume hanzi kudzimurana ndebvu unoti chini kupanana my ideas something like that. Varume vanodzimurana. Saka tangopanana my ideas in that book kuti tungopana my ideas. No, this is how you treat your women. Women according to the understanding andinayo and then tikubudawo pachena kuti this is not an easy road. You know, kuna someone ari kutamba because mbamba yakana yakura inonetsa kubendesa, if you get what I'm saying. So I'm saying kuti just understand kuti the more flash kana rakazarisa ma viruses arisi easy ku clean kunyeba in technology. Flash rine ma virus akawandisa. Saka tikuti kana mai wakamanipulate kwa feminism too much, it's not going to be also easy to navigate kusvika ra clean flash wozoisa yako information. Mashibata. Saka you have to be patient. Saka tungopfurana ipapo, you have to be patient with your wife. Continue to love her because the Bible racho rinoti love your wife. Harinoti pa condition kuti love her kana azokusekerera. Zvangonzi love. So unconditional loving your wife kumuda zvisina ma conditions because I think Mwari pa wakapa instruction hiyo is very difficult for us men. Wakazi vanombeta mastyle. If they were here I was going to say it. Ndotombotaura kuti hai muri basa inini. Ndotojoka now because iritoriwo basa. But at the end of the day, what humbles me is you should love your wife unconditionally. Love her. Then mukadzi akanzi submit, ana kunzi love. Mawana formula ya marriage. Mukadzi anombonzi love your husband. Kana paino vari kutaura da vazoya chintaura inini randoziya iri. I can actually prove you with scripture. Mukadzi akanzi submit to your husband. Murume akanzi love. Saka yangu mandate haise kusubmita kuna mai. Yangu ndeye kuwada wachizhongonyoka ndoti handeisoyo kuti aiwa kana todhonza namurudo tichienda direction iyoyo. Iwo kana vari kuda kuti wanunamata yawo ndeye kuti ase ekusubmit because a man does not receive well. A man responds to respect more than they respond to love. Secret oyo kuti wakadzi wakawanda wakazviziva. Edzai kumborespecta baba kumba muone kuti vanoresponda sei. Every man is created innate thing chandataura pa design akagadzira chinhu chekuti murume ada respect. Every man wants to be respected, and once a man is respected you will see him do wonders in your life. Can I give you an example? Yakamboita is it my let me relate to yakamboita with my sister. Adaenda musangano andika waronga nema friends ake okuchechi husband vangomuka makusezva ngazi amasi musulo tuende akatopedza kubhadhara akatopedza zvese munzwisa. So she's consulting in what I say, hey, my sister kana baba wato zikanzi aiwa hana mati Mwari ndikati hakuna Mwari ari beyond your husband. There's nothing like that. If there's any true preacher, true evangelist, hakuna Mwari wemhepo wauda kurespect usati warespecta the one wawakatarisa ane zita racho label andataura kuti master. That's why I mean is Lord, master, what hakuna. But there's a deception yekuti wakadzi vanoti ndambona waruposta papage pangu kuti I'm a wife to my Lord Jesus husband. Iwe usatinyepera, hakuna zvakadaro. Your first husband is this in the flesh that you are seeing. So this is what I advised him. And I said zvekuchechi zvotombomira kana mamutotombopa speech kana chi baba kana wataura nekusanamata kwawo neweakness yawo nekushata kwawakaita mototeerera iwo because that's the Mwari wakazobvunza.
ndo the correct order. So anyway, fortunately she listened to that advice. Mukurwadziwa kake bvaita se vateerera paregeza kuita se kuenda kumusangano nemafriends ake nechii. Saturday yacho anga akatengerwa Mercedes Benz baba. Saka plan yekuenda kumusangano yanga iri kuclasha nechi nebhuru remotikari ranga ratengwa revanhu vanga watoarenja tumabhushu nechi surprise. Saka baba wakaziva kuti makuseni ndikati endai kumusangano. Saka abenefita mukuteerera ndiani. Saka most women miss it. Vanochienda manje kuchechi ochinamata Mwari, I have a husband who doesn't listen. But iwona zvinhu zvauri kupotsana nazvo, do you think the husband could have given the present dai akaenda? He could probably have put it with small house kana kuitengesa kuti tugara nenonsense. That's how men react. Most of the things women miss, I strongly believe, vanochipotsa nenyaya yekusangorespekta murume. And they say I have a miserable marriage. What do you mean you have a miserable? Formula wakapiwa wani kunzi just respect him. We akapiwa formula just love. That's the formula for me. And this is ndo mushonga. Conversation manditsvaga kamukati hanzi mune mushonga. Ndo mushonga watushandisa. Love and respect. So I have received phone calls, messages, text messages, WhatsApp, audios. Kuti iwe Robert, uyu Gabriel ari manipulative. This is your last question for the day. And I think even from my comments, okay, it's also there. I'm a manipulator. I mean, are you a manipulator? If you manipulated your wives to an extent yekuti vanongoti ita zvawada rora hako vakadzi kusvika wadenda. All right. Yeah. Can I ask you simple question ndichiansa mubvunzo wenyu? Ndopindura. Kupindura nosapindura. Okay. Asi uchakuita kuti mufunge. Okay, all right, okay. Makabarwa muchitaura Shona. So who manipulated to speak Shona? Nemuchitaura chindewere. Ndiyandakadzidziswa. Which means that we are being manipulated in whichever way. The question is, who is manipulating you? Saka, yes, I manipulate my wives to be united. Yes, I manipulate my wives kuti tishandise chinhu one. Yes, I manipulate my children kuti waite chinhu one. Yes, I manipulate my wives kuti wangu wachienda wese mutaundi vari wachishandisa motikari one wachiita zvinhu zvese wachinotengera vana mainforms. Yes, I manipulate. Manipulation is everywhere baba. Mazvinzwisisa. Saka parinenge rakushandiswa zvotonge zvinhu zvakati. Manipulation yashata kana uri kumanipulate one in a bad way. But kwese kumanipulate from my understanding. Okay. Ndosaka maona ndabvunza question yekuti makatanga muchitaura Shona here kana kuti makadzidziswa mukati makadzidziswa. Yes, I teach my wives how I want the family to be. We are not perfect, I'm not perfect, they are not perfect, but we are working towards the same goal. Yatiri kumanipulate. Iwo wanotondimanipulatawo mukazovabvunza kuti pane zvinhu zvamunotaura baba here muchivaconvince zvandinenge ndafunga kuti ndiri kuenda uko wonditi aiwa ngatidai ndamanipulate wanditi politicians they manipulate people, preachers they manipulate people. The question is who is manipulating you? Financial people, governors, everyone is manipulated. But who are you deciding to manipulate? In our case, like you rightfully asked, mushonga wenyu manipulation do. This is my manipulation too. Okay. Right. Gabriel Tinashe Mafundi. There you heard it, viewers. We had not planned, or we had plans to speak to Gabriel for the third time. But we said, okay, let's also give ourselves time to sit so that he can answer some of the comments or questions that we posted per comment section. We may not have read all because anoshandisa mushonga. It means the next 10 questions anakachite kuromba kuita sei zvese mushonga. Saka pa answer question yekuromba nemushonga is just one. We deliberately avoided atingati vari kusupporta Gabriel because ndo zvinhu zvakaita sei zvazvana nezvazvo because vanhu vanozopedzera kuti kuinda katiwa zvakati zvazvina kuverengwa kainge zvakaita sei. No, we chose to dwell on some of the things that we feel they were in the negative according to what we talked about in the first program. So for those who feel they have lots of questions, Gabriel is free. For those who wants to do it on TV, if you are a pastor, if you are an evangelist, if you are a man of God, and you say, no, this man is wrong, this is your platform, you can also come and sit down with him on condition that Zim News be
film that, and so that also people can learn. Hachisi chinhu chinoitwa takachitanga pachena, saka tinoamba chikondi chachi tisa pachena. Even if you are an individual, so no zvekutaura naGabriel azviite ini ndega ndinomucrash uya ugare naye apa isonyararawo tita say I may not ask all your questions because I'm also a human being. I miss some of the questions, saka mukana ndiwoyo. So we will promise you with time which is convenient to all of us. We will sit down with the wives, number 1, 2, 3, up to number whatever, on condition also that if the wives are willing, because we also need to respect their rights and their privacy. Wife number 1 akati yes, I'm willing to share, anouya. Wife number 2 akati handisikuda, auyi. Wife number 4 akati no, ina handisikuda, anenge asingadi. Nekuti ndizvozvo issue yakatangwa between inini na Gabriel. So it may take time for us to give you the interviews, but bear with us as time goes on. It might take even 3 years. It took me 3 years to sit down nemurumu uyu kuti shamari uyatitese uyataura nyaya. Saka tinchida plus chinozoita kuti vasanyanyoda kuuya is the negative comments that you post. Vanhu pa internet we think we are always right isusu kuti side kwedu. So ma negative comments amba takaverengawo ine zimachi zanoseka but takasa hey ndinotukwa. Vane vana, vane extended family, saka not wewe una wakutukwa apa. Saka we also look at all those things because remember internet doesn't forget. We are in Mutare today, we are not in Harare. We followed Mr. Mafunde and conveniently tichita zvatirikuita iwe vari munomu tasangana tataura. But once again Mr. Mafunde, thank you very much for your time. As I said, tanga programming, but I said ngatingoita sei ngatingoita. What questions will continue to come? Tingatizakana daily. Yeah. Vanhu vati, but thank you very much. It's okay. I think this season yakangotendera, like for now I said feel free. I'll answer pamene mvunza amunenge makana mangoya sezvamangoita mandifonera ndakutera. It's fine. Andiriga. No, thank you very much. This is Zim News BTV. My name is Robert Tafmani. Thank you for watching.